Tese nyika ino tikaita zvekutsanana zvakaita kana pamufanano haunyari kupinda nevanhu nekuti vanhu vacho vanotora nguva vachiita zvekutsanana vachiita zvekutsanana vachiita zvekutsanana ndokuratidza kuti chi nguva yepfumvudza munowirirana nemutemo yechi yepfumvudza nekuti pfumvudza zvinoreva zvinhu zvinyowani kunyanya kunyowani mukusimuka kwemabhizinesi vamwe vachigara pasi nekuda kwekuti anenge aneta. Saka munhu anodhila nepfumvudzo aneti. Eh. Munhu anodhila ne wani zvandakaita ndikanzi ndiri agent yepfumvudzo. Kana tikange takupangana nembeu kana tikange takupangana kuti motikari eh. takutosiyana nazvo ka takutanga madhiri hatizoramba tichingoita patrol nezvinhu zvinoramba zvichiita zvinenge zvinozvo zvinokonzeresa. Jane. Munowirirana nazvo here zveizvo zvepfumvudza izvi? Nekuti nguva yepfumvudza ndo nguva yezvizha. Mazita aya anenge atosiyana ari two anenge asiyana. Ndikuona ka mune company inyanzi Matsangura Trading Company. Mune ndikuratidze. Eh. Zvakaita izvi. Eh, aiwa iratidze ka kuno kuti tione ka. Ratidza kuno. Eh. Eh, taiona. Saka taura zvinofamba sei? Tichiri pa draft. Eh. Tichiri pa draft. Rekuti tione kuti zviri kubuda here maringe nefarmhouse ratiri kudesigna kudesigna farmhouse kuti ribude up to standard. Saka ndani director weMatsangura Trading Company. Inini ndimi chief executive officer, zvese zvimari yangu ndoinvesta negwazhi rangu randakaita zvese imari yani yangu yandinoisa imweni ndichikotsverwawo nekubata nevamwe vane shungu zvamakaita mune shungu zvimudhara. Ndikanzi inini ndikasvika kubhengi ndikaona kune mari ndinongouya padhuze nemunori ndiye ndichida zvemunhu ane shungu yebhizinesi kuti ngatidai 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 inini. Saka at that juncture ndosaka ndatone maAmerican affiliations. You see, like my artist here, I was talking on SA Music. Patakatase patakazosangana nekuti vanhu vanenge vane shungu yebhizinesi zvandachiitaura namushonga kuti Tafadzwa ngatitsvagei vedu isusu vasikana vanotamba obvunza mari zvinodiwa kana achida kana kuti 3 liters dzenyati tolaina nawo kana achida hembe nyowani tolaina nawo tirati pateta madhara mabhebha azotinetsa. Tangozori mabhebha anenge angoripo chete, hapana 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 chinonetsa. Mabhebha anofanira kungouya kana mamadhara. Eh. Mabhizinesi akura. Mabhizinesi akura. Saka ibhizinesi iri kupi? Iri ofisi yacho. Riri based on my pocket first. And then even the addresses that are written there, whereas if you find our addresses at different areas. All right. Nyati inenge iri kukunakira nai? Saka supa nenyati chii chikunaka mazuva? Nyati yako yakauya nayo. Yakauya nazvo? Nyati yakauya nayo. Difference yacho iri pakuita sei? Difference kusiyana kuri pakuti kakala kenyati kakanaka. Unoona? Kakala kaya kakanaka. Kala yelabel kana kuti yebhodhoro? Kala yechigaba ichi. Unoenda ngorumwe mukaka. Alright. Zvakanyatso kunaka zvekuti idoro rinogadzirwa kunonzi kushamwari kustepofon. Ndekupiwo? Tinenge takusvika kune kwakura. Saka vatobudisa inhingi chibuku business ka? Super. Aiwa. Zvekuita manje inenge yako ichispokutawo nzvimbo dzakaita sekuZambia. Kana kundazi. Nyati inowanika futi. But super ndiyo yakanyanya. Super ndiyo yakanyanya. Was Delta yakanyi company hombe ka? Ende maproducts ayo mazuva ano awanda. Inombotanga inombogadzira inonzi maheu chaiyo. Inogadzira Castle Lager. Inogadzira Zambezi Lager. Inogadzira madrinks. Pilsner. Yogadzira Pilsner futi. Kwa havasiri vanogadzira Eagle futi. Vanogadzira Eagle futi. Eagle hanzi rinorova kana richipisa. Aha, rijaidzi. Harichaitsi. Rijaidzi rinowanikwa paregura. Paregura. Regura. Zebra Village. Iya. Eagle inowanikwa wanikwa Rinoda mari ikoti iko. Dhura. Apa apa harimise munhu, haritambise munhu. Ukangora price kutaurisa. Ukangodorera neti rinouya mukanwa. Yeah. Ati vanhu vanokakata vachida kubheura zvekugara vadhakwa. Ungari unogona kuvangoona nge doro iro rinorutsisa. Nekuti rinoda kubharura. Rinoda kubharura. Saka vanhu vakatonwa Eagle neCastle zvakatosiyana. Asi kana uri mhene, Zambezi hairi. Kana uri mhene. Zambezi because kune vanhu vanodhanda maUS kakuti vanoverenga kuti 500 US per day. Saka vaverenga voverenga mari ingamutsukuki kuti mundaraunda kunozoenda foreign. Unokurosa Zambezi. Ko Pilsner? Pilsner neCastle Lite. Pilsner. Pilsner hayi imwe yakapenga iblack label. Black label. Kuita kukotsirira zvako uchinwa zvako. Zvakabhadhara ka. Ndo yatingati isusu top time yatiri tinayo pane zvinenge zvichiitika zvakare. Pane zvinenge zvichiitika ndonguva yepfumvudza yatokutaura nepfumvudza yedu zvinhu zvine tsvina. Pfumvudza yedu zvinhu zvine tsvina. Uchiita nharo uchiita benzi. Uchiita nharo uchiita benzi. Pfumvudza haidi tsvina. Hazvidi nharo. Alo kokolo. Waone chigwe icho wanyarara. Ndo nguva yekupfumvudza iyi yapfuura iyi. Maita moderate.